ndiri sex worker ndakatanga 2010 kuita basa iroro asi so basa iri nina charida ndaneta naro ndaneta andina chandimbobhadharwa nacho pamwe pacho dzimwe nguva munhu anogona kudza ndine dhora basa reusex worker inini ndakaona kunge nderinge riri easy kuwana mari yokukurumidza kuti vana vararame nokunge ndichikwanisa kumbojegera jegero parenti nyaya vana ndakanya kundishungurudza kuti pandotanga kutsvaka kuti 1+1 basa ndoriwanepi saka ndingopinda ikoko kusingadiwe chitupa asi chitupa ndinacho ndikati ndipinde zvangu ndione kutsvaka kuti vanoita se vararame maze kutanga zveshowo zvaimbondifeirawo asi iko zvino ndakutonzi zvoni gogrand ene makwesha vanhu vakumusha kupinda pamwe handipondwe pamwe vachanditi vari vatatu kana vari vairi handichaziya saka nongoti mwarame ndikupinda ndodii. Alright, ndambonzwa muchitaura imi mataura mukati unogona kutopa munhu anogona kutoti ndine $4 ko kana ati ndine $4 anenge achitry kuita sei? Anoita maraunzi mairi $, weta opedza kekutanga obva aita futi opedza kechitu pa only $. Nekuti unongotsvaga mara urambe pamwe pacho $, chino vandarisiya vanhu vangu kusena daunda choro tinotenda. Takatarisana nemhuri yeZimbabwe variko vari willing kunge vachikubatsirai vanzwa dambudziko renyu. Imimi type yebusiness ramungade kunzi mungade kuita nderipi sezvo muri kuti muda kusiya kuve sex worker. Type yemabhindauko amungade kuita muchizvishandira mimi ndeapi ndakaita sei? Chekutanga ndisandaona hangu bhindauko zvichitsvagwa naitiro basa rekuti ndikakwanisa kusenza inini ndichiraramisa mhuri yangu ende basa ndotorida kana izvozvo rabudira kwakati kana kupi kana kunze kana kupi ndiri ready kuti ndiende shandire mhuri asi ndabatsirwa udaro maproject akawanda ndinoona kutanga namaproject ehuku makadi indetiko Julia secretary ndiri mugaro munotono ndorarama ne 42 years ndo makore andinawo ekuberekwa ekuzvarwa. Alright, makataura imi mukati muri sex worker. Zvamuri sex worker makatanga rini zvekuve sex worker? Ndakatanga 2010 ndiri sex worker ndakatanga 2010 kuita basa iroro asi so basa iri nina charida ndaneta naro ndaneta andina chandimbobhadharwa nacho pamwe pacho dzimwe nguva munhu anogona kudza ndine $. Mumwe munhu anogona kutokudza kuti padhora iroro uita $42 ndomararamira ndinoita saka so ndatini nhama dzangu kana paina norubatsiro unokwanisa kundibatsirawo sematamburira ndiri kuita kana ndibatsiri iko zvino ndine 2 months handina kana rent kandati ndabhadhara rent ndakungondibvunza mari yenguva nenguva ndobva ndavatsanangura kuti kubasa kwandinoenda uku ndezvemasanga ndezvemazuva ndikaona dhora iroro ndakunotengera vana gasi kana muriwo vana vakudya saka ndatambura. Alright. Mati muri sex worker. Chii chakakudrive yekuti muzotanga kuita basa reusex worker iri? Basa reusex worker inini ndakaona kunge nderinge riri easy kuwana mari yokukurumidza kuti vana vararame nokunge ndichikwanisa kumbojegera jegero parenti nyaya vana ndakanya kundishungurudza kuti pandotanga kutsvaka kuti 1+1 basa ndoriwanepi saka ndingopinda ikoko kusingadiwe chitupa asi chitupa ndinacho ndikati ndipinde zvangu ndione kutsvaka kuti vanoita se vararame maze kutanga zveshowo zvaimbondifeirawo asi iko zvino ndakutonzi zvoni gogrand ene makwesha vanhu vakumusha nekuti makutonzi gogo ende munokwesha vana novakumusha nekuti kwaane ma2K ndiye akuonekwa isusu machemberi kunoedza udzoka pamana 6 dzekuseni hauna chauinacho kana chikuti vana chavararame kana nechawabudira nechotonhuwa nechando hapana kungouya ari maoko. So muri kureva kuti imimi ama2K ndo vakwanisa kutora market zvoti imimi ma off the market amuchakwanisa kunge muchitorwa ichokwadi kupinda pamwe handipondwe pamwe vachanditi vari vatatu kana vari vairi handichaziya saka nongoti mwarame ndikupinda ndodii. Alright, ndambonzwa muchitaura imi mataura mukati unogona kutopa munhu anogona kutoti ndine $4 ko kana ati ndine $4 anenge achitry kuita sei? Anoita maraunzi mairi $, weta opedza kekutanga obva aita futi opedza kechitu pa only $. Nekuti unongotsvaga mara urambe pamwe pacho $, chino vandarisiya vanhu vangu kusena daunda choro ndowapi pamwe pacho handina kana gasi saizvozomba manga mutorera kana gasi munobva ati ndine $, handicharamba ndakuti $, ringarinde kupi kugasi ndodi pamwe pacho upfu ndinawo mafuta ndinawo asi gasi hamuna
saizvo zvamuna wodi motipindai uchaita se uchasvika kuti chii hapana alright so kubva 2010 kusvika izvezvi now it's 15 years muri mubasa iri saka ndoti ndaneta nchada aiwa alright toti maenda kwamunoti maenda kubasa kwenyu kwamunosangana nevanhu munosangana nevanhu vangani per day munokwanisa kuwana maclients mangani over the night maclients unogona kutoshaya kana wiki rese uchienda uchishaya pamwe pacho zvakadzora unogona kuvawana maclients iye atikutorei madhora yaya asi chaiwo mamwe aya anobhadhara amembowana pekutanga akusisina takunzi tachembera akachiendai kumuruzevha makatomirirwa nevazukuru venyu kumusha musuno ndakatonzwaro ndikabuda makatomirirwa nevazukuru gograndini vei panapa mupedore rechienda mubika chikokeyana kumusha uko matogogo izvozvo vazukuru venyu vari kumusha uko akatomirirwa kukoshwa chi nhova nemi emuri munobva muchitsvagei saka zvinorwadza saka ndati chero randakuwana basa ina meno mwari ndiye anoziva ndione kurarama nda kungoraramisa mhuri yangu inini kuti ione kurarama ini pamwe pari nani stage yandave kweye vana vachiri kukura ndo vari kundirwadza asi dande nevabereki ndaiti pamwega ndingonosiya zvino apa ndina unomupani mwana yaingarwani zviri nani ko vatatu unonowanisa mubakwana hakuna apa si plate yemunhu yesadza wani anopiwa vatatu avo nonzobva wangu hakupera ngana nawo sex worker kudaro akamira sei chii chinoitika pamatambudziko matambudziko anosangana nawo inini munhu anogona kukupa mari achida kurara newe adada bonde newe okupa kana $5 kana $10 kana 5 akupa $5 iyoyo anobva atoti ini pa $5 iyoyo andidi protector ione nhamo yemari nekushaya nekuona kuti ndatoine munhu zvishowe 5 uku kunze kwakuna chinhu kwakaoma unotongobvuma 5 iyoyo kusini kunechiti hapana zvatingaita ida ndingobvuma 5 ipi iyoyo iripo ndiyoyo zvitori nani kumuka ndine 5 pane kuzoshaya pamwe pacho mumwe wacho ndingatone madhisease pamwe pacho munhu akatokurara newe neprotector racho unoona akazara ropa saka chekuita pane pasina ende ndorarama neHIV positive kuti pachirongwa wangu ndakatanga chirongwa 2010 pamakazopinda kuve sex worker ipapo ndiri sex worker handina munhu andoti ndine murume mumba handina chikomba ndingozviraramira ndiri pashangu chete kuenda kuzeti kana kwadoka kana masikati nobotendera ndingasangana munhanga unotondei pandei kana kwadoka ndakuza ndakuchinja ndakupfeka mamini akunotonwa cheno ndiriko ndichitira vana nepekugara kuti vana vangu vanogara pai ndoita sei okay cool alright ndanzwa muchitaura kuti mune vana ana baba vevana ava varipi for the meantime handitozivi vamwe vanongobuda hauzofonerwe hauzoita sei kana kuita sei hapana anongosiya aitisa mwana wake mwana angozvarwa zvatovharana hapasisina hapana school fees hapana birth ndingori munhu so kuchikoro vanoenda sei kana kuchikoro vana vari kuenda zvakanaka pasina mabirth ndokuti anotsanangura nyaya yangu kuna aids vari kudzingwa vachidzokera vakati isusu sehurumende chikoro chacho ndechehurumende vanongoti mwana anongouya kuchikoro asi grade 7 akanyora amuwane mazama svika mabhadhara mari yese yamikata se yamamusikabhadhari saka nongoti enda udzoka shukuru kungoenda pamwe pacho inini ndogona kubva kundaona munhu wangu kana wepondo kana we3 kana wedhora ndakupinda mumba wangu ndogana mwana wangu mukomana 17 years 16 ari form 4 right now ndongonoka do kuti chimbobuda ndibheita mai nadhira ndakuita nekuti ndikuti anorara kupeni nene ndisina saka ndikuti kandikugara nawana wangu mumba mumwe chete ndotogara naizvo hapo obuda panze pamba chanotombopopota kuti makutondimutsa usiku ndoti saka ndikavati usiku iwowe mangwana tobatana nei kana uchiti usiku obva abuda zvake oenda panze ita madhirangu ndodzokera kwandinodzokera kwandofarira kubhawa ndokwandodzokera notsvaga imwe mari yekuti tione kurarama alright mati mune mwana ari 17 years vangani vana venyu vamuinavo so ini vana ndine 3 mune 3 alright it's okay asi vese avo vanoenda kuchikoro aiyo mumwe wacho haendi mumwe wacho asati akuenda akatopedza grade 7 akashaya ndikini ndakazoshaya kuti ndotoona matanho semaripoti chichi akazongogumira parodi parodi ndikushaya it's okay matambudziko amunosangana
ko ndanzomutaura muchiti imimi vana havana mabedhi anditi imimi samai sekuza kwangu ukaenda kwa registrar general ura mai unokwanisa kutoresa birth mwana wako. Ndakatozviita musi unono ndakanota mabirth record evana apa svika nzima kuchitotora nezita rani renyu zvababa izvo kana zvangana izvi gorera vatichazowa uno ameno imi ngoite izvozvo chete mutora nezita reimimi kuti uone kukubatsirai mutora nezita rani renyu. Alright. So imimi musati matanga basa rekuve sex worker makamboroorwa here? Ndakaroorwa. Makazobuda mumba chicha murume wangu akatora mumwe mukadzi saka soina nchiri mudiki saka ndakukwanisa kuzvitambira kuti ndiende pachipari saka ndakatombosiya kwe 2 years ndigara pambate zvara 2 years ndakagara murume aenda ndikazoya zosunungurwa nate zvara vakumusha vakataiwa chienda ita kusunungurai amungaramba muchigara pano murume nyakata se akakusiyai ndikapiwa gupuro ndokubuda kwandikaita nana akatororo ndokubuda kwandikaita akangoenda pasina mhosva hamuse mhosva yechijangeri. Aiwa nditori nangana mhosva kana chii munhu ndakanga ndatotorana naye atobva kusiyana nemwe mukadzi. Mukati wanda wanobu wangu. Aiwa tinotenda. Aiwa maita basa nenguva yamatipa panguva ino. Tinotenda muri Zimbabwe ichakubatsirai. Alright, taitotenda Mwari. Engineer, imimi vabereki venyu vari kupi? Vakashaya vese. Vakashaya vese. Vanga vasino here pavaiti apa ndo pedu kosi ndakaona mimi muchitaura kuti muri mugari wemunotoni ndo mama makazvarirwa mukakurira kusvika nhasi ndo mamuri vanga vasina here pavo pavanonzi apa kosi wino vanhu vakudhara vaiva nedzimba dzavaipiwawo kana kuti nema companies avaishandira vanga vasina baba vangu inguri kumba kwanjadzi yavo kumba kwemukwasha ndipo takazotorwa isu chibva kumusha musha wachita topuwa nomwe muzukuru wedu kuti sekuru chene mobatsirikana pamusha saka tabva kumusha isu takazoya kuno kungoni ku-N6 pamba patete hanzvadzi yani yababa pamba asiri pawo vakatozofowa vakachemerwa ipapo hama yangu akafowa kachemerwa papi ipapapo vanga vasina havana mukoma havana munina havana vakaberekwa varipo 2 wana chakashaya ivo ndo vanga vasara vari 1 ubva wafawo pamba sisina option. Tinotenda. Takatarisana nemhuri yeZimbabwe variko vari willing kunge vachikubatsirai vanzwa dambudziko renyu. Imimi type yebusiness ramungade kunzi mungade kuita nderipi sezvo muri kuti mimi muda kusiya kuve sex worker. Type yemabhindauko amungade kuita muchizoshandira mimi ndeapi ndakaita sei? Chekutanga ndisandaona hangu bhindauko zvichitsvagwa naitiro basa rekuti ndikakwanisa kusenza inini ndichiraramisa mhuri yangu ende basa ndotorida kana izvozvo rabudira kwakati kana kupi kana kunze kana kupi ndiri ready kuti ndiende shandire mhuri asi ndabatsirwa kudaro maprojekti akawanda ndinoona kutanga namaprojekti ehuku kana emazai emaufleya achikandira mazai nchasi ndichitengesa kana mabhero munokwanisa kumira mega ndikwanisa kuzvimirira kana bhutsu zvekuti ndikwanisa kungotengesa mari yangu iita se ichitenderera ndisanise vanhu usatambudze vanhu zvizinani uzviti une dhora rako pane kukumbira ukanga uchisenza haukumbire unongoziva rika fitosenzi kangu ngemavhejitepo ndinako ikani mainotenga 10 zigi chainoraramisa ndochikasadza saka ndo zvandiri kuda kurarama kwangu inini nekuti ndatambura chihura hanchada ndaneta ukuona mukadzi mukuru akubuda akutaura kuneta uku kunosanga nezvakawanda uku kune makorokoza last time ndakarwa nemabhaudhi 3 mushure mengu ndapiwa pondo 3 ndikanzi potsera ndivi besides mini ziso ndikaenda ndikaudza daiona ndakamuvhurisa 3 mabhaudhi achindirova kuona ibhaudhi ro rakandipata musiso yange itori disaster ko ropa racho neroro rikaiswa mukati mandiri disaster handina mari yacho kuti ndizonozvirapisa ngotenda denga kuti ndiyari kundimisa zvirwere zvakawanda handina mari yekuti ndorapwa inini chandokwanisa kuziva chiri kunotora mapirizi angu epachirongwa ndonwa ndo zvandiri pamwe pacho makurukoza anokumonyora ruoko pamwe pacho unoitwa ese chere ese kanzande kana musango kana mudhamu kana papi kana kunzi pinda mumota zvinokusira kwakati iwe unongopinda safe life yako ndanzwa muchitaura muchiti makazokwanisa kutaura nalandlord
rent yacho amsati makazomupa ere kana kuti amsati akazongokwanisa kunzwisisa ndakanga namutuka kana 5 days 6 days ameno ikoko kana ndashaya ndoita safe dangu ndongoenda handina rent yangu inoita $40 mvura dzawo $10 magetsi ndakaramba ndakati mari handitazi handikwanisi saka ndibona chigara muri memo amnalaiti i50 pamuchite nemvura yake 40 imba yake 10 imba aya tinotenda so anditori nezvo kana kuti ndotangira papi izvozvi pamakorokore anditori ndakanoziva ndichaiwana kupi anditori handina kana option right now izvozvi handina irenti apa rendi date rangu musa tikorufu tikobva todarika aiwa sezvo tataura nemi muri yeZimbabwe varipo vachange vachida kukubatsirai vachakwanisa kunge vachishanda nemi tinoziva zvinoita so vanoda kukubatai imimi vanokubatai papi panhamba dzenyu dzenhare inini nhamba yangu 0777 0777 89 88 44 tsokorodzai zvekare 0777 89 88 44 inobudisa kuti Julia Seketeri nabutsa kuti Julia Seketeri aiwa tinotenda muri yeZimbabwe vari kungozvinzwira I think apashayo vachada kubatsirana nemi munongogaro makangobata foni sezvamataurawo kuti munodawo basa kana kuti mukazonobhinda uko munodawo kuita zvehuku kana chii asi ndinovimbawo sekutaura kwenyu mauya muri willing kuti munokwanisawo imimi kunge makuzvishandira mosiya zveusex worker handosiya aiwa tinotenda tosiya chaiko chaiko kutosiya aiwa zvamuchose zvachose kana doro chachairo kusatobata ndakagara kuSouth Africa gore ndizvauske kwainwa doro kwaiputiwa fodya but ndakadzokera muno muZimbabwe ndisambona mubatana doro kuSouth Africa ndakati inini pata ndainga chi basa andakuinga murume womunhu ndainga basa saka ndakumboita zvebasa kana ndakuZimbabwe ndakumusha ndakazati ndakumusha kwangu zviri right kwete kunze asi pari zvinomanga muchirumborova zvenyu doro zvazvishoma nenhamo doro racho ukariwana ukada kuti utenge doro kuvana vanokutarisa kuti mama saka matenga doro kuchitodyi hapana saka doro yava kusacrifice kuti uone chekudya pazvaifayawo but hakusisina hakuna ende hazvina mbobva zvakandifaira kuti akatenga udrop pachihure changu handina udrop saka muri kureva kuti kubva pamwaita chihure chenyu hamuna kumbobvira matenga odrop handizive kana prazima kuiona handizive mba mangu dhimo mamatopinda handina hamsa kubva pamatanga chibasa ichi in 15 years hamuna kumbobvira mawana matenga wardrop hamuna kumbobvira matenga mari yangu yange rechikafu nevana hand to mouth chete ndo zvandairaramira nekuti ndakaona kuti ndotenga wardrop apa rendiri kudiwa apa uda wardrop uda prazima vana vanotokomborena but unoitenga ni wakamirwa rendo wakamirwa mvura dzevanhu vana vacho vauda kudya futa kutokunetsa saka ndakatoona kuti rendi iri nani nekudya ndozvandikaona